kuti patasvitswa izvezvi senyika Mudara akazoteerera mama. Remember Mudara anga akasimba kamadhezi ekutanga. Aitaura ega. Akazotanga kuti achenyorwa katsamba onzi garai pasi. Dzobva dzati ndadzi ndakutaurisa kana chiregai ndigare pasi. Ndo pakazoya asante sana. Zvoti dai Mudara akaramba Mudara ngandiselayo. Kenzokere kunhawe magwaro. But nawe yekuteerera mama yakatiparira muZimbabwe. MaZimbabwe woye! Aiwa, payakangotaurwa munhu wese kuna amai. Yakatiparira kani munhu wese kuna amai. Takaona vanhu vakuisa fesi yaamai pamotikari nepamabhazi. Chakazoti chisaindeve nehama yanga yakaisa fesi yaamai pamotikari. Mota svinhu. Dore seri kwa passenger uko. Rari nefesi raamai rakadai so. Musi wakaitwa asante sana. Mangwana acho takasangana. Ndikati blazi muri sei? Ndokuona fesi hapasina. Ndikati yamaitozviziva zvenyu kuti ibanga-panga ramuri kuita. Mudara anga ari right kusvika azotanga kuteerera amai. Hazvina kumira mushe. Zvekuti dai Mudara akarega kuteerera zvimwe zvinhu zvakazoitika zvisina kuitika. Ini ndikatozvitsiura. Ndikati zvaitwa kurufaroka hazvina umwari mukati. Amai vari kurasika. Zvichatiparira zvatatu. Zvinezvi amai vari mumwena. Nanhasi havasati vagamuchira kuti ndakaa ndarasika. Kana uri muZimbabwe unozvitenda kuti chokwadi amai vakatiparira. Stop it, haina kuzofamba zvakanaka. Bvunza ari pasaidi pako kuti akafamba mushere. Stop it.